Oh, mighty fountain, we says,
yeupenyu herenda kanyorwa ndinoda kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa. Kwaisayiwa nawo Mwari tasangana pano umwe mukana kuti tidzidzire zvimwe zvoukuru hwaJesu. Novimba Mwari ari kuitiitira zvakanaka matiri kusangana neevhangeri rezuva ranhasi. Ndoziva kuti tinogona kunge tiri muzvimiro zvakasiyana siyana uye zvimwe zvimiro zvinogona kunge zvisina kumira zvakanaka, but zvakakosha kuti tizive kuti Mwari wedu unesu mune zvese zvatingasangana nazvo. Mwari vane chinangwa noupenyu hwedu. Saka mukati mezuva ranhasi tinovimba Mwari achataura nesu mukusiyana kwedu nenzira yakatsanangurika. Tisati tapinda mukati memharidzo yedu yezuva ranhasi, zvakakosha zvakare kuti tizive kuti nyika ino ine kwayakananga uye Mwari pakupedzisira vachadzikamisa zvinhu zvese. Mukati mezuva ranhasi munguva shoma yatinayo toda kuti timbomhanya kubhuku ra Philippians 3 verse ya 14. Philippians 3 verse ya 14 inoti iyo, I press on towards the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Tikatarisa zvakanaka mukunyora kwaPaul unonyora achinyanya kushandisa language yemasports. Saka Paul paari kunyora achishandisa language yemasports uri kunyora achiti iye ndinoshingaira kuti ndiite zvese kuti ndiwane mubayiro wandakadaidzirwa kudenga naMwari. Saka Paul paari kunyora uri kunyora achinzwisisa kuti pandaiwa kunyika pane zvandaita zvenyika. Pandaiwa kunyika, Paul paaiwa kunyika waiva murume mukuru wanga ane mapepa okuti waiuraya vanhu zviri legal. Saka Paul uri kuti pandakazouya kuna Kristu ndaakufanira kuti ndishingaire kuita zvose, ndipe varidzi vakandipa simba iri simba ravo kuti chitora henyu mapepa enyu nekuti ndaakuda kushandira Mwari. Saka Paul uri kuti ndaakushingaira kuti ndisiye zvese zvandandiri ndisati ndaziva Mwari, kuti kana ndashingaira kusiya zvose zvandandiri ndisati ndaziva Mwari, nawo ndaakuziva Mwari ndoita zvese Mwari zvaanoda kuti ndiite. Saka kubva pane this verse tinobuda nepfungwa yekuti Mwari haaaccepti zvinhu, haaaccepti masacrifice ari divided, kuti tinoda kushandira Mwari uye zvakare toda kushandira nyika. Saka Mwari unoda kuti kana tati toda kushandira Mwari toshandira Mwari bedzi, tichidzidza kubva pana Mwari zuva nezuva reupenyu hwedu, kuti tive nechimiro chinodiwa naMwari kuti tinge chinacho tiri mukati menyika ino tisati taenda kudenga. Saka mukati meupenyu hwedu mukaziva panoshandiswa language yekuti kushingaira, panoburisa pfungwa yekuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka, ende panokushingaira panoratidza kuti zvinhu zvacho zvine kamuka kugozha kazvinoita, but Mwari uri kuti munofanira kushingaira, munofanira kuzvirwadzisa kuti muite zvese zvinodiwa naMwari. Mukati menyika mune zvakawanda zvirimo zvinogona kunge zvichifadza vanhu. Mune music irimo inogona kunge ichifadza vanhu. Mune zvirimo zvakawanda zvinodyiwa zvinogona kunge zviri kufadza vanhu, zvekuti kana wakazvitarisa unoona kuti zvinenge zviri nani kupfuura zvaunonzi zvacho uite. But Bhaibheri riri kuti shingairai kuita zvose. Saka mukushingaira kuita zvose mune masacrifices arimo, mune kurwadzisa kumuviri kunogona kunge kuri kuitika kuti tikwanise kufanana naMwari, kuti tibuilde character inodiwa, character inokwanisa kuita stand musi wekuti Kristu akuuya takupindana nematambudziko ekupedzisira. Mwari unoda vanhu vanomira, ende tinokwanisa kumira kana tikagadzira character inodiwa naMwari zuva nezuva reupenyu hwedu, tichishingaira kuswedera pedyo naMwari, tichishingaira kudzidza kubva pana Mwari kuti tingafanana sei nedenga, nekuti denga pariri kuuya harisi kuuya kuzotora vanhu vane character isina kumira zvakanaka. Saka inguva yekuti tibuilde character inotarisirwa naMwari kuti tinge tiinayo. Kana tawana character iyoyo, Mwari unouya kuzotitora. Saka ndosaka umwe muimbi achiimba achiti kumusha kwakasununguka. Saka tichiri mukati menyika ineika
tiri kutambudzika, zvinhu zvina kumira zvakanaka, kuri kurwadza, nyika ina kumira zvakanaka, but Mwari uri kuti shingairai mukurwadziwa kudaro, musina mari, muine mari, zvinhu zvisina kumira zvakanaka, shingairai kuita zvose. Saka mukutaura kwatiri kuita, umwe ari mujeri, umwe unorwadziwa, umwe uri mukati mehospital, umwe uri pamisodzi, but Bhaibheri riri kuti shingairai kuti murarame musikapokani naMwari. Mwari vanoiziva masituations ese atinawo. Mwari vanokuziva kurwadziwa kwese kwatinako. Mwari vanozviziva zvese zvatingasangana nazvo zvingange zvidai zvichitirwadza. Saka Mwari ari kutitendera kuti tipindane nezvinhu izvozvo, kuti tibuild character inodiwa, tive nechimiro chinodiwa. But challenge yatiri kuita mukati menyika ndeyekuti kune vazhinji vari muchechi, but hatisati taane chimiro chinodiwa nechechi. Saka Mwari muumwari hwavo varikuda kuti vatiitire zvese zvavakatiitira, zvavakaitirawo hama dzedu, kuti tikwanise kuva nechimiro chinodiwa nedenga. Saka pane music inoteererwa kunyika, inogona kunge iri nani kupfuura iri muchechi, but Mwari vari kuti kunyange yemuchechi isikatambiki, kunyange yemuchechi isikaiti kuti unzwe kakusununguka, but shingaira kuti uwe uri munhu une character inodiwa naMwari, kuburikidza nekuteerera zvinonzi naMwari zvinofanira kuteerera, kuburikidza nekudya zvinonzi naMwari zvinofanira kudya, kuburikidza nekusiya zvese Mwari zvaakati izvo hatifaniri kuti tinge tiinazvo. Saka challenge hombe yatinayo mukati mechechi ndekuti vanhu taakutorwira kuti tifanane naMwari. Saka tifanane nenyika. Saka tikangofanana nenyika zvinoreva kuti tatorasa identity yedu. Saka Mwari unoda kuti vazhinji vauye kuna Kristu kuburikidza nesu. Vazhinji vari kunyika vaone Kristu kuburikidza nemararamiro edu, nematauriro edu, nemaitiro edu. Saka zvinoda kuti tishingaire kuti tifanane naMwari. Zuva nezuva tichiwira pasi pechigaro chaMwari, tichikumbira simba kuti Mwari tibatsirewo tifanana nemi. Kana tikabatsirwa naMwari, tikafanana naMwari, tinofamba naMwari zviri nani. Uye kana tikafamba naMwari zviri nani, paari kuuya kuzotora vanhu vakaita kuda kwake, isusu tinowanika tiri pakati pavanhu vachaponeswa. Saka mukati menguva ino tiri kungouya nepfungwa yekuti nyika haina kumira zvakanaka ona Mwari. Nyika iri kurwadza, nyika ine zvakawanda zvinotishungurudza, zvinotidzorera kumashure mukushingaira kwedu kufanana naMwari. Vamwe vedu tatoneta, toona sekuti hazvichabatsiri kunge tiri muchechi kuti. Saka zvasiyana papi nyika nechechi. Zvakadaro zvokuti hatisisina hope kuti toramba tirimo here muchikepe kana kuti tobuda. But Bhaibheri riri kuti shingairai kuramba murimo, nekuti chikepe chatiri matiri ndo chichatisvitsa kumusha. But chinofanira kuti chisangane nemafungo akawanda, chinofanira kuti chirohwe nemhepo dzakawanda, but mukurohwa kwacho nemhepo hazvichitadzisi kuti chitisvitse kumusha. Saka Mwari wedu unoda kuti tirambe tiri muchikepe, tirambe takabatirira pakutenda, tirambe tiri vanhu vanofamba munzira dzatakanzi naMwari tifambe. Zvaakataura kare zvichiri nesimba kusvika nanhasi. Chakakosha ndechekuteerera zvinotaurwa naMwari. Vana Paul vaiva vanhu vanga vane simba, vanga vakadzidza kuzvikoro zvekumusoro, but pavakadaidzwa naMwari, Paul akadzidza kuti ndinofanira kuva humble, ndaakufanira kuteerera master wandatenda kuti ave ishe upenyu hwangu. Saka Paul akazvidzikisira, akasiya mapepa anga anawo. Kuna vanhu vakadzidza, vane zvinhu, vane mabhuku ekuti avakamaisa apa, vanhu ivavo vanhu vane simba. But pari kunzi muine simba kudaro, muine mabhuku kudaro, muine masertificate anorema kudaro, Mwari unoda kuti kana maakuuya kuna Mwari, zvamakadzidza zvirege kukutadzisai kuti murege kusvika pamberi paMwari. Zvatakadzidza hazvifaniri kuti zvitidzivise kuti tisvike kuna Mwari unotidana. Mwari unotida nokudzidza kwedu kudaro. Vana Paul vakadzidza, vana Paul ndonzi vakadzidza 42 languages, akanyora 14 mabhuku achishandisa malanguages akasiyana. But iye unoti kuna baba wakandidana kudenga. Baba ava ndo vandiri kushingairira kuti ndiite zvese kuti ndiwane mubayiro Mwari waanoda kundipa, uwo wandichazowana kana Kristu aakuuya kuzotitora. Saka the same message inoapply kwatiri. Patanga tiri munyika pane zvimwe zvataita, patanga tiri munyika tine mamwe mararamiro ataita, patanga tiri munyika tine zvakawanda zvataizikanwa nazvo, but takati zvese taakusiya, taakunanga kuna Kristu. Saka zuva nezuva sokutanga kwatakaita kuti toda kufamba naKristu, tinofanira kuramba tichitendeuka,
tichiramba tichifanana naMwari, tichiramba tichidzidza pamberi paMwari, tichiramba tichiswedera kuna Mwari, kusvika karekta yedenga yakuonekwa mumunhu uri mukati menyika yechivi. Then kana tikasvika pakudaro, denga rinobva rati taakuenda tinotora vanhu nekuti vane karekta yakafanana nevanhu vekudenga. Saka kutendeuka it's a process yatinogara tichiita muupenyu hwedu zuva nezuva, tichiswedera pedyo naMwari, tichidzidza kufanana naMwari, zvichienda zvakadaro kusvika musi uyo Kristu waanouya kuzotitora. Saka kune vazhinji vari mukati mechechi vakafamba naMwari, but vakazoona sekuti kufamba naMwari hakusi kuvabatsira, kana kuti vakanzwa kuneta nekuda kwemararamiro evamwe vanhu vari mukati mechechi, vakaona sekuti zviri nani kuti vasiye kufamba naMwari. Vanhu ivavo toda kuti nditaure nemi hama dzangu kuti Mwari uchiri kutida. Basa ratakatanga kana kuti basa ratakapiwa naMwari harisati rapera, rinopera chete kana Kristu aakuuya. Saka mukati mechechi tine vanhu vane zvimiro zvakasiyana siyana, vanhu vasikadi kutendeuka, vanhu vanoda kuramba vari mukati memararamiro avo. But Bhaibheri riri kuti shingairai kuti muite zvese. Kuita zvese, kuita sekutaurwa kwaunenge waita. Kuita zvese hakusi kuita wosira panzira. Kuita zvese, kutanga wopedza sokurayirwa kwaunenge waitwa. Ndikuverengere rimwe quotation riri pano rinoti iro, the Lord does not now work to bring men souls into the truth because of one, the church members who have never been converted, and those who were once converted but who have backslidden. What influence would these unconsecrated members have on new converts? Saka patiri kuverenga quotation iri rikuti Mwari ngadai akazadza chechi nevanhu, chechi dzingadai dzakazara, vanhu vakazara, but Mwari uri kumbomisa kuti vanhu varege kuramba vakazara mukati mechechi, nokuti mukati mechechi mune hama zhinji dzirimo dzisina kutendeuka, dzichangorarama mararamiro adzo. Zvikanzi vamwe vanhu vakambofamba naMwari, vamwe vanhu vaiva vanhu vechechi, but mukufamba kwerwendo nekuda kwezvakavagumbusa vakasiya kutenda kwavo. Saka Mwari uri kuti kune vanhu vazhinji vasina kutendeuka vari mukati mechechi. Vanhu ivavo vanofanira kuti vatendeuke kuti vafanane naMwari. Saka Mwari uri kuita basa guru kuti ashande nevanhu vari muchechi. Why? Hanzi muchechi mune vanhu vasina kumbobvira vatendeuka. Saka tiri kubuda nepfungwa yekuti unogona kupinda mubaptismal pool, wobuda mubaptismal pool, but denga rakatarisa kuti uyu muchinda haana kumbobvira atendeuka. Vanhu vakadaro Mwari vari kuti tinofanira kutendeuka, nekuti kana tikasatendeuka tikaramba tine zvimiro zvedu hatikwanisi kuti tipeise basa ratakapiwa naMwari. Then ipapo panzi kune vamwe vanhu vari mukati mechechi vakafamba naMwari, vakanga vari vanhu vechechi, vakaita zvinodiwa zvese, but mukufamba kwerwendo rweupenyu vakazotanga kuneta, heti havasati vachibata. Saka vari kunzi vanhu ivavo varimo futi mukati mechechi. Saka Mwari unoda kuti vanhu ivavo vese vakange vakambotendeuka nevasina kutendeuka vatendeuke. Kana vatendeuka vanhu ivavo vese, then vobva vafanana naMwari, toita kushingaira, taresponda ko sekuresponda kwakaita po kuti ndinoshingaira kuti ndiite zvese, kuti ndibate mubayiro wandakapikirwa naMwari wakandidaidza kudenga kuti ndiuye kwaari. Saka tese tiri mukati merwendo, but pari kunzi paonekwa kuneta pakati pawana vaMwari. Why? Because paita hama dziri mukati mechechi dzisina kutendeuka, poita dzimwe hama dziri muchechi dzanga dzakambotendeuka, but dzikazosiya kutenda kwadzo kwokutanga. Asi vanhu ava vese varimo muchechi. Saka kune vamwe vanhu vari muchechi vane basa rekutodiscourage vanhu. Kune vamwe vanhu vari muchechi vanofunga kuti zvakanzi naMwari hazviiti. Mwari unotiziva tose. Chechi ingazara, but Mwari unenge achiziva kuti vakatendeuka muno 5. Saka kuzara kwechechi handiko kunoita kuti Mwari vagutsikane kuti ndine vanhu vangu. Because Mwari vakatarisa vanoti kune vanhu vazhinji vari mukati mechechi vasina kutendeuka. Saka denga riri kutaura nesu mukati menguva ino. Riri kutaura newe hama kuti pane zvimwe zvakamugumbusa munhu waMwari. Mukati saka kunamata hakuchabatsiri, beta ndizvisiya hangu. Saka denga riri kudzoka richitaura nemi kuti handizvo zvinofanira kumumisa pakutenda. Simukai mudzoke pakutenda kwenyu kwokutanga, nekuti Mwari wakatidana, Mwari unotida, Mwari uri kuvavarira kuti atiponese. Saka unozviziva kuti makadonha,
Saka unoti rangarirai pamakawa munhu waMwari. Kana marangarira pamakawa musimuke, mufambe, tipeise rwendo zvakanaka, nekuti rwendo rwatiri mukati marwo hatisati tachibata. Tichiri kuvavarira kuchibata, tichiri panhange mutange, tichiri kumhanya resi. Saka kana resi isati yapera hatifani kuzorora. Kuzorora kwedu kunoonekwa chete kana resi yapera, kana mutambo wapera, kana Kristu akuuya kuzotitora kumusha. Saka Mwari asati aziva kuti mune vanhu vasina kutendeuka mukati mechechi, aziva kuti mune vanhu vanga vakambotendeuka but vakazobuda pakutendeuka kwavo mukati mechechi, unoda kuunza inonzi revival and reformation, kuti vanhu vasimudzirwe, vasiye zvakaipa. Saka ndo basa guru riri kuitwa naMwari mukati menguva ino, kuti vanhu vataurirwe chokwadi, vanzwe chokwadi, vadecide kuti vanoda kufamba naMwari here kana kuti havadi kufamba naMwari. But Mwari akavatarisa, unotida tese. Mwari akatitarisa, unoda kutiponesa tese. Mhombwe dziri muchechi dziri kunzi hadzina kutendeuka, but Mwari unoda kudziponesa mhombwe idzodzo. Vana Paul vaiva mamedhara makuru, vaizikanwa kuti Paul unouraya. And kana auraya, ukaurawa naPaul, nyaya yacho haina kwainoenda. Why? Because vanga ane mapepa ekuita basa rake zviri legal. Asi vanhu ivavo pavakasangana naMwari, vakava humble enough, vakasiya zvese, vakafanana naMwari. Mwari akafamba naPaul, Paul akaita mabasa makuru, Paul akapeisa rwendo rwake rwakanaka. Akufa ndo paanonyora achiti ndarwako rwakanaka, ndachengeta kutenda, ndapedza rwendo rwangu. Why? Because Paul wainzwisisa kuti every day paaimuka, uri muhondo nechitema, uri paresi nechitema, ukurwisana nechitema. Saka paakaona kuti now I'm conquering by defeat, unoti ndarwako rwakanaka, rwendo rwangu ndapedza, basa randakapiwa, mission randakapiwa ndapedza. But zvinotirwadza manje kuti isusu titori muchechi, hatina kutendeuka tiri mukati mechechi. Vamwe vedu takatendeuka but takazova discourage zokuti hatisiri vanhu vechechi but tiri muchechi. Saka vanhu ivavo vari dangerous kune vanhu vari mukati mechechi. Saka denga riri kuti Mwari wakambomisa kutendeuka kwevamwe vanhu vari serious, nokuti kana vakapinda muchechi muine vanhu vane macharacters akadai, vanhu vasina kutendeuka, vanodzidzei kubva kwavari. Saka pamwe pacho chinokonesa kuti chechi izare nevanhu inyaya yamaitiro edu asina kunaka. Vanhu vanenge vachitiziva zviri nani kuti vanoenda havo kuchechi but maitiro avo haana kumira zvakanaka. Saka denga rakatarisa rinoti vanhu ava vari serious, ndingakanganisirwa vanhu vangu. Saka timbounza revival and reformation muchechi. Kana taunza revival and reformation muchechi, vanhu vachavhisarudzira kuti vanoda kushandira havo. Vanhu vachavhisarudzira kuti vanoda nyika here, vanoda mafaro enyika here, vanoda zvinofadza zvenyika here kupfuura zvangu. Kana vanhu vakasarudza, kana isusu sevanhu tikasarudza zvatinoda, Mwari uchazounza process yekupedzisira inonzi yekuita shaking, yekusheka vese vasina kumira, vose vasina kutenda, vose vasina kumira zvakakwana muna Kristu. Tinoisiya chechi. Zvineine kuti tinoida zvakadii kana tikasatendeuka, kana tikasava noukama naKristu, kana tikasava takasimbira pana Kristu, zviri nyore kuti tiisiye chechi tichida. Saka mukati memangwanani ano toda kuti pase patinomuka muupenyu hwedu, tichimuka makuseni tikangonzwisisa kuti tiri muhondo nechitema, tiri paresi, uye resi yatiri kumhanya iyi chatinofanira kubata hatisati tachibata. Saka nokuti hatisati tachibata, tinoramba tichishingirira kuti tichibate. Izvozvo zvinogona kutibatsira kuti tirambe tiri vanhu vanoramba vachishingaira, vanoramba vachiswedera pedyo naMwari, vanoramba vachidzidza kubva pana Mwari. Saka mukati menguva ino vana vaMwari toda kuti tisimbisane kuti muimbi unoimba achiti mutsai vakarara, chemai vamuke. Saka zvinoreva ndezvokuti kuna vazhinji vari mukati mechechi varara, yeti isusu hatisati tasvika kwatiri kuenda. Saka tiri kuda kuti mukati menguva ino, mukuteererwa kwemharidzo ino, mukutaura kwaMwari nesu mukati menguva ino, vose vakarara vanofanira kuti vamuke, nekuti rwendo rwatiri mukati mahwo hatisati tasvika kwatiri kuenda. Tichiri kuvavarira kuti tifanane naKristu, tichiri kuvavarira kuti tichibate chatinofanira kubata, but hatisati tachibata. Mwari unotidaidza kudenga,
Mwari une zvaakatigadzirira zviri nani zvatichazofara kana tasvika kwazviri. But tichiri pakurwisana nechivi, Mwari unenge achida kuti aite build up character inofanira kuti imire pakupedzisira apo chitema chaakurwiswa. Saka tisava vanhu vanodzivisa vamwe vanhu vanoda kuuya kuna Kristu kuburikidza nemararamiro edu. Tisava vanhu vanoita kuti vamwe vanhu vazhinji vanofarira kuti vafanane naMwari varege kuuya nekuda kwemararamiro edu, nekuti ndo zviri kunyanya kutoitika kazhinji. Saka tichaverenga vhesi redu riri kuna Revelation 2 vhesi ya5 rinonzi, remember therefore from whence thou art fallen, and repent and do the first works, or else I'll come unto thee quickly, and I will remove thy candlestick out of his place, except thou repent. Saka tikadzidza zvakanaka pana Revelation ma7 churches, church yepa Ephesus iri kunzi, naizvozvo rangarira pawakawa. Kana warangarira pawakawa utendeuke, nokuti kana ukasatendeuka ndichauya. Kana ndauya ndichabvisa mwenje wangu, ndichabvisa candlestick yangu. Saka Mwari uri kuti panguva ino ndiri kutaura nemi vanhu, panguva ino Mwari uri kutaura nesu, panguva ino Mwari uri kutigombedzera kuti tifanane naye, panguva ino Mwari uri kuita zvese zvingaitirwa munhu kuti kunyangwe akasaponeswa munhu unoona kuti but zvese zvaifanira kuti ndiitirwe, zvandaifanira kuitirwa Mwari wakandiitira, but ndini ndakaramba hangu. Saka kana process yekusakurira munda, yekusakurira munhu, yekudiridzira munhu, yekuitira zvese munhu usina kutendeuka uri mukati mechechi, nonga akambotendeuka akazobuda pakutenda yapera, Mwari unouya obva abvisa chivheneko chemwenje wake. Kana tikabviswa chivheneko chemwenje waMwari, tinosara mukati merima. Kana tikasara mukati merima, zvazvinoreva ndezvekuti hatisisina achafamba nesu, and kana tisisina achafamba nesu hatikwanisi kuponeseka. But Mwari unotidaidza kuti mukana uchipo wekuti vasina kutendeuka vari mukati mechechi vatendeuke. Hatingazviiti nesimba redu. Pane zvimwe zvinhu zvaunonyasa kuona kuti ichi handichikwanisi, ichi chino apa ndo pane weakness yangu. Mwari unoda vanhu ivavo vane maweakness avasikachakwanisi kuti Mwari ashande navo. Mwari unoda kupefekta vanhu ivavo. Kana tikakumbira simba pamberi paMwari, Mwari unotiitira zvese zvatinokumbira, nokuti wakatiimbisa kuti zvese zvamunokumbira muzita rangu ndichazviita kuti Mwari wakudzwe. Saka pane promise yekuti vose vanovaravarira kufamba naMwari, Mwari unovaitira. Vose vanoshingaira kuti vafanane naMwari, kana tikauya kuna Mwari tichirevesa, tichabuda taa vanhu vatsva, tichabuda tapiwa rimwe simba, tichabuda taane nekakuita kakasiyana nekatanga tinako, nekuti denga rine a promise yekuti vose vanoshingaira vanoitirwa zvakanaka naMwari. Saka toda kuti mukati menguva ino tibudisirane zviri pachena vana vaMwari kuti tiri mukati merwendo rwatinofanira kuti tifanane naMwari. Pane zvese zvingaitika, either zvinorwadza kana zvisikarwadzi, nofanira kuziva kuti tiri mukati merwendo rwokufanana naMwari. Zvese zvatinazvo ngazvibatsire kuti vanhu vauye kuna Mwari. Nofanira kubuilda character, nekuti tinoziva kuti nokukurumidza Kristu unouya. But asati auya tinofanira kupinana nematambudziko mazhinji. Matambudziko mazhinji aya anoda vanhu vane character yaMwari, vakadzika midzi muna Mwari, vakadzika midzi muna Kristu, kuti kana mhepo dzenyika dzakuvhuvhuta, nekuti tinenge takamira. Mumwe muimbi unoti mumhepo huru yedima ruoko rwake ndinobata. Tinokwanisa kurubata bedzi kana ukama hwanga hwakagadzirwa kubva kudhara. Tinokwanisa kubata tikamira, zvinoitika zvikaitika. Vana Paul vakafamba naMwari, but zvakaitika wakapindana nezvinorwadza, akasangana nezvinoshungurudza, but wakaramba akamira. Saka tichiri muprocess yekuti Mwari vari kuita revival and reformation yechechi yavo. Ngatibvume kubatsirwa naMwari, ngatibvume kuitirwa zvakanaka naMwari, ngatibvume kuti Mwari atiitire zvaanoitira shamwari dzake. Tizopawo matestimony kuti ndanga ndakabuda chechi,
but ndiri mukati mechechi asi Mwari wakandibatsira. Ndanga ndimbori munhu aipisa ndikadonha asi Mwari wakandibatsira. Chimborangarirai mazuva amakatanga kutenda. Maida chechi zvinhu zvaifamba zvakanaka. Tatiri vanhu vaikurumidza kusvika kuchechi. Tatiri vanhu vaibatikira maprogramu aMwari. Tatiri vanhu vaida kuti zvinhu zvaMwari zvirambe zvichifamba. But mukufamba kwerwendo kakudai kako kakatama matiri. Saka denga riri kuti rangarirai pamakawa munhu waMwari. Rangarirai, ngatirangarire patakawa. Nekuti Mwari vari kuzviziva. Vari kuiziva tsoro yacho payakarasikira. Saka denga riri kuti daidza mukati menguva ino kuti mukudonha kwedu tinogona kusimuka. Mukudonha kwedu togona kuitika zvakanaka naMwari. Mukudonha kwedu tinogona kudzoka tikava neukama hwakanaka Mwari, tikapedzisa zvakanaka. Denga rikazofara raakutiponesa. Tasvika kudenga taakutaura nyaya dzemakundiro kuti ndanga ndakambodonha vakomana, pandakadonha ndiri muchechi, but Jehovha akandiitira zvakanaka. Zvinokwanisika kana tikamira naMwari tikaita decision yekuti unotongozvimisira kuti izvezvi ndaakuda kutanga naMwari. Mwari anotiitira zvakanaka. Mwari haambodisiyi tiri tega. Mwari une chinangwa nesu. Tikaitive nenguva yekunamata tichiitirwa zvakanaka. Ngatinamate na Baba wariko kumusoro kudenga. Machita hino kutaura nesu. Sanganaiwo nesu mukusiyana kwedu Mwari. Takadonha takawanda. Toda simba iri. Toda kuti tibve muzvimiro zvakaipa. Tive tiri vanhu vane simba rokufamba zvakare nemwi. Pakupedzisira kana maakutora venyu kumusha, rangarireiwo kutitora. Mazvita hino kuti manzwa munyengetero uyu. Muzita raJesu. Amen. Mwari akuitirei zvakanaka. Mwari akukomborerei. Ngiyafuna lowo mlilo wabangcwele basendulo wabaqondisi ezulwini benesibi enkosini uphikosi Maria,
Yesu anditungamira urendo rwesengu wazese arishamari yeidi tinotondera Kalvari tinofamba tisingachi nofarana Kristu Petro nosimbira tichaona Samaria pa Kalvari Yesu anditungamira urendo rwesengu wazese arishamari yeidi tinotondera